Hallelujah, hama dzinodikana. The Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Ndoda kuti ndibatsire dzimwe hama, so that the peace of God that surpasses all understanding will reign pakati pavo. Mr. Mutarisi, ndoda kuti mubatisise chinechi, muchinzwisise. Vanhu vakaita sana Passion Java amuzi pa same level navo. You are better than Passion Java. David anoti Mwari ndakakomberedzwa nembwa. Pari kuti imbwa David asi kureva kuti imbwa sembwa chaidzo. Vanhu vakatokomberedza David. But vaine hunhu hwembwa. Saka vamutarisi ndoda kuti mungwarire vanhu. Pamwe makatombotamba mese, but dziri mbwa dzavanhu. Vakaita sana Passion Java. Anozviti ane mari. Isusu katiri vechechi tinotaura zvatinoda. Tisu kana paine vanhu vanotenderwa kutaura zvavanoda munyika ichechi. Tisu tinodzora, tisu tinoranga. Vana Java ava vakafananidzwa nevanhu vane hunhu hwembwa. Sarah, don't allow him to drag you into the mud. You are better than Passion Java. By far. Your company employs thousands of people. Kunotorine dzimwe mhuri dziri kutorarama vari kutomukira vachoti tiri kuenda kubasa. Company yamakatanga iri kutopa vamwe vanhu as a means of livelihood. So don't allow Passion Java to drag you into the mud. Haana chamwari andiziva vanomutevera vachiti muprofita, andiziva kuti vanenge vachitevera chipari. Haana kambani. Hakuna munhu anonyatsobuda achiti ndakaemploywa nekambani yaJava inoita zvakati. Hakuna. His calling in the ministry is questionable, not only by the church in Zimbabwe, but by the worldwide church. Saka, zvese zvaari kuita izvi. Ndoda kuti ndikuvhurei mazuva Mutarisi. Pamwe pacho nyararai. Mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. You are better than Passion Java. You are better than his brand. Munotorine vanhu vamuri kutoemploya vari kutorarama zvekuti kana mukafuma musiko ngatiti Mwari vakudaidzai kumusha kudenga. Kune dzimwe mhuri dzinotochema zvakafanana nepamazuva aDorcas aTabhita. Tabhita iruka madhoiri nemabhutizi nemajuzu achipa kunhera neshirikadzi. Zuva raakafa vakatondobata mabhutizi nemadhoiriwa vachichema vari pachitunha chaDorcas. Ndo zvakafanana nedzimwe hama dzinotoziva kuti kuna Spains kuna vamutarisi kana ivavo vakafuma vasiko nesuwo isusu upenyu hwedu hwaparara. So I want to encourage you, have nothing to do with the people like Passion Java. Vanhu vakadare vanhu vanotodzi naPauro futi achivati ngwarirai kunzoko kune mbwa. Imbwa dzavanhu idzi. Saka ndoda kuti ndikubatsire kuti pamwe pacho vamutarisi, ndoda kuti mutarise kuti hondo vamutarisi sekutarisa sezita renyu, ndoda kuti mutarisi. David anoti kana ndichinge ndauraya Goliath chichandinowana. What is the prize? I want you to consider it kuti after all this squabble answering back kuna Passion Java, what is the prize? What are you going to benefit? Kunyangwe mukamuexpose, what are you going to benefit? You have nothing to do with these dogs, according to the scriptures. Muri kuona kuti iye kwaari zvinotomufadza anenge achitofara. Makaona kupi muprofita anozviti muprofita anoshaya mwoyo navanhu. You support a regime. You support a regime, a system that is abducting people, and you call yourself a man of God. You are not a man of God. We disqualify you. You are not a man of God. You don't become a man of God because you have a church in America. Neither do you become a man of God
because une Lamborghini Maserati. Izvozvo zvenyika ino hazvitonene chekuita neumambo hwaMwari. Saka musazvifurira muchiti mukaita dzimba kuAmerica, mukaita mari nemabriefcase nemabodyguards, mobva matozviita equipped with the kingdom of God. Hazvine chekuita neumambo hwaMwari. Saka vamutarisi, ndoda kuti mutarisise sezita renyu kuti what is the prize after squabbling with the passion Java? What is the price after having social media battle with the passion Java? Kuteerera kunokunda chibairo. Munhu anonyatsofara nekuitira vamwe utsinye kuti ndiri kunamata kuti akaunti yako tiheke. That's blasphemy. Munhu asina moyo navanhu, he is not a man of God. I'm just encouraging you, my brother, stay away from these dogs. They are not worth your attention. God bless you.